Regai mbotsauka. Makumboenda kusango. Regai mbotsauka. Ndimirire. Alright, ndomira. Mambo. Vanhu vari kufara chaizvo nematongero amukita dunhu renyaya. Aiwa, ndazvinzwa vachipanga mazana. Ndazvinzwa. Rambai makadaro. Aiwa, ndazvinzwa. Musadzoke mashure, rambai muchitonga sematongero amukita yaya. Aiwa, pakanaka. Baba vangu vakatondisira masimba iwayo. Vakati mwana wangu, zvandakukusira tsvimbo iyi, usara uchitonga dunhu rino. Ndosaka muchiona tichitonga zvinodadisa mukati medunhu rino. Chokwadi ichocho inhaka dzakabva kumateteguru idzi. Hadzisi nema. Saka hadzidzi ungozotiwa angotsveta kune wese wese. Ichokwadi haiwa. Rambai makadaro muchitonga sematongero amukita yaya. Zvidiki izvo zvavachipanga mazana. Zvidiki, changoona kuti ndokuitirai sei mudunhu mangu muno. Aiwa, tifara zvisingaiti. Muri kunzwa kufara? Tifara zvisingaiti. Aiwa, ndozvandokudira manje chipanga mazano iwe. Unondisimudzira, unondisimbisa pane zvandenge chiita mudunhu mangu. Handimbokusiyai. Aiwa. Zvikadii. Ndozviziva. Charamba ndinemi. Ichokwadi. Famba tese tichirairidzana. Aiwa, ndiri kuzviziva. Zvinhu zvichifamba zvakanaka. Ndosaka ndakakuisa parutivi neni apo. Ndinozviziva kuti ndiwe waitonga namudhara wangu, waitonga nababa vangu vari mambo mukati medunhu rino, vakazosira inini. Ndikati handimbokusii chipanga mazano chababa vangu, ndiwo chava chipanga mazano changu. Ndiwo unoziva umambo hwese hwemudunhu muno. Chokwadi mambo, handimbofa ndakakusiyai. Ndicharamba ndiinemi, ndichifamba nemi kusvika zvinhu zvanaka. Aiwa, ndiri kupanzwa chipanga mazano. Tarisa kana vana mambokadzi vangu vandakagara navo padhuza, kunyanya vahosi vangu ava. Tarisa one kana dumbu riripo makuriro araita. Tarisa one apa kangofita kubuda mwana mukomana chete apa. Ichokwadi baba. Ndiye wanda kutoita mambo pakangobuda mwana mukomana apa. Ichokwadi baba. Aiwa, ndiri kuzviona riri kuratidza iri. Ichokwadi. Nhai Mishewu, imune mukadzi mumwe chete here pano? Ndine vaviri. Koindava muchingoenda kudivi kwaamai gura. Ina mumbondione semunhu pano. Ndokuona wani semunhu mukadzi wangu. Ndizvione. Ndosaka ndatokugarisai padhuze neni mese makadai. Aiwa, munorerekera divi rimwe chete imi. Kwete mudzimai wangu, ndokudai mese zvakafanana. Aiwa, munosarudza. Handiti mese makazvitakura muri vaviri. Hongu shewe. Aiwa, zvakanaka kana zvakadaro. Handidaire nekuti hamundide. Kuchiko nhai mambokadzi? Zvinotooneka kuti mune kwamakarerekera. Handina kana kwandakarerekera mukadzi wangu, ndokudai mese zvakafanana. Aiwa, vanotida mambo zvakafanana wani. Zvino manjeni zvandakuchiita? Handiti mese makazvitakura muri vaviri. Hongu shewe. Aiwa, zvakanaka kana zvakadaro vana mambokadzi vangu. Handidaireba nekuti hamundide. Chiko nhai mambokadzi? Zviri pachena kuti ivava ndo vamunoda. Papiti pacho nhai mambokadzi? Papi pacho? Inga vanongotida zvakafanana wani mambo. Munodaro nekuti nimimi ndimunonyanya kudiwa. Ichokwadi vahosi, ndokudai zvakafanana mese. Ichokwadi mambo, vanotida zvakafanana.
Imi ndimi munonyanya kudiwa, munozvionera mega. Mambo, muri kuzvinzwa here? Hanzi munoda ini kupfurika iwo. Ipapo hapo handingazokwanisi kunyatso kupa pindura, asi ndokudai zvakafanana madzimai vangu. Inga vanotida zvakafanana mambo. Aiwawo imi ndimunodiwa. Mambo, zviri kunzi imi munoda ini kupfuura ava. Kwete vahosi, ndokudai zvakafanana. Asi kuti handisi kuziva kuti munin'ina wako uyu anofungei. Handisi kuziva kuti ari kufungei. Zvino manje, ini zvandichaita samambo, achatanga kubara mwana, ndiye wandichasiyira umambo, ndiye achagara umambo iyeye. Izvo kaizvo zviri pachena kuti ivava vane dumbu homba ava ndivo vanotanga kuzvara. Aiwa, mambo vanotida zvakafanana. Pamwe ndimi muchatanga kuzvara mwana. Chokwadi vahosi, chokwadi. Aiwa, anenge angotanga sekutaura kwandaita inini, sekutaura kwandaita. Aiwa, ndiye achagara umambo iyeye. Ameno, regai tigoona. Vachipanga mazana, Mambo. muri kuonawo sei nyaya yeyi? Yai maonera andiri kuita inini. Matarira muita mambo. Hapana chakaita. Zviri munzeve. Anenge atanga iyeyo ndiwo amunopa umambo. Zviri munzeve chevachipanga mazana. Saka marevero amukuita yaya ndizvozvo. Aiwa, ndatenda vachipanga mazana. Zvino vadzimai vangu, Shewe. somutauriro wandaita kuti anenge atanga kutibarira mwana ndiye achagara umambo, ndiye wandichapa umambo yeye, ndiye achisara neumambo yeye. Zviri munzeve mambo. Zviri kunzwika iroko? Ivava ngavadaire, ndo vachatanga kubereka mwana. Pane makwikwi. Zuva rapisa, kunze kwacho kuri kupisa. Zvichamboda here maiguru kwapisa, ini ndaneta. Musana wacho hauchatomboda, dai mvura yamboturuka. Chokwadi, nekufizuka ndaneta nazvo izvi. Kugara kwacho kwakutorwadza. Tadi kumbobuda hedu tambofamba tambopfurwa nemhepo maiguru. Chokwadi mainini, nekuti kunze kwapisa. Zveshuwa ngatimbofambei. Chokwadi, tinogona kuenda hedu nekujiru, tichifamba hedu tichifurwa nemhepo, tichiswatudza makumbo. Aiwa, ichokwadi, ngatiswatudzei makumbo mainini. Ichokwadi ichocho. Dai taenda hedu kana kurwizi, tombonoisa makumbo mumvura. Ichokwadi mainini. nekuti tashaya kuti ndogara sei kana kuti ndoita zvekuita sei. Zuva ranhasi chero uri pamumvuri pacho pari kutopisa. Mazvoonawo? Ichokwadi, pari kupisa. Zvinomboda kuti timboenda timbotaramuka kure nemusha. Ichokwadi mainini, ngatidzikei kurwizi zveshuwa. Dai tambonokwesha manga kana kurwizi. Tarirai kutsemuka. Mainini, munotsemukawo here sezvandinoita ini? Aiwa, ngatiendei kurwizi zvechokwadi. Aiwa, rangu gumbo rakashata iri. Mainini, renyu hariite manga imi. Renyu hariite manga. Tarirai rangu iri. Tarirai rangu. Aiwa, renyu rakatsukira iri. Renyu isvinu iri. Tarirai rangu iri. Tarirai kutsemuka. Enyu manga anotarisika imi, asiyana neangu. Maiguru, muri kutarisa muchitya imi. Naso tarirai kutsemuka kwakaita gumbo rangu iri. Ichokwadi mainini, dai tachifamba taenda kurwizi. Pano pari kupisa. Dumbu iri, musana wangu zvauri kuita. Mainini, ndanzwa razondikurira. Ini ndiri kutodemba kuti dai nguva yaichikwana zvayo tangosununguka vanako. Ivo vasikana havana kumbobikawo zvimaheu here? Tambotonhorerwa. Chokwadi. Nekuti kwapisa, huro yaoma, pahuro paomerwa. Ichokwadi, zveshuwa zvamataura kuti timboenda kurwizika. Aiwa, ipapo manyatsogona mainini. Asi hazviite here kuti titange taudza mambo, nekuti tikaenda vasingazive hazvizofambe zvakanaka. Aiwa, ichokwadi mainini, ngatitangei taudza mambo. Chokwadi, tadii kufamba maiguru. Ina handichazvikwanisa zvekuramba ndakamira pano, makumbo angu akuzvimba. Tochienda kamainini. Ngatifambei. Akasike wana
ndamuti akasike zvinhu zvinoda kuita nekukasika izvi. Ari kupika? Ndamusiya ava kuuya. Unononokera zvinhu seiko iwe? Uya apa, uya kasika. Nyaya iri apa kapa. Tikuda kupfudza Maiguru, tikuda kuvauraya. Uri kuzvinzwa? Muri kuzvinzwa mese? Handidi kana kuzonzwa pakati penyu anopufura nyaya, anotaura kana kuna mambo kana kuna ani. Nyaya iyi ndedu tiri vangani? 3. Unozvinzwa Jigasi? Iwe ndiucha? Uri kuzvinzwa newe? Ndazvinzwa mambokadzi. Ndaiperere muno, nyaya iyi ngaiperere muno musango. Muri kuzvinzwa? Toda kuvauraya wobva wangofira ipapa. Isi tichadzokera kumzinda taatega. Muri kuzvinzwa? Tikabvunzwa namambo tinoti vabatwa nevarume vangovabata vakaenda navo. Mazvinzwa? Hande Maiguru, ganda renyu rakatsukira. Munoreva idi here maini? Aiwa, regai ishe vakudei. Kana renyu rakangotsukira wani mainini takafanana isi. Aiwa, rangu rinopisa tsitsiri, asi renyu aiwa. Kuti kudaro here kunge munogeza nemukaka chaiwo. Mainini chokwadi Maiguru. Mazowanza. Aiwa, chokwadi. Aiwa, mazowanza mainini kugeza nemukaka chaiwo. Pamwe muri kutengerwa mukaka kabisira. Kana inga pamwe tinombonogeza tese. Aiwa, ganda renyu rinotsvedzerera. Kuti mambo ndo zvavakada. Chokwadi, ndinoona sekudaro imi. Kana mainini takangofanana. Ina handizvioni. Mainini zviri kuita apa pangu apa. Ina hamuone kana kufamba kwangu kwakutonetsa. Ndakuita kufamba ndakakombama kudai. Rimwe racho rinenge zuva ranyanya kupisa. Ina handichazvikwanisi, zvari kundiremera, zvakundikunda. Dai nguva yacho yachingosvika zvayo. Chokwadi munoreva idi. Nhasi zuva rapisa. Tanzwa nekutsva tanzwa. Asi ukaona zvadai inenge yava padhuze. Dai yambonaya. Nhai Maiguru, kweisu zvatiri kufamba tisina kana pekuisira kana mazhanje. Tikasangana nemazhanje kana nehohwa tinoisira pai. Zvechokwadi, pari kutoda rusero apa. Togona kusangana kana nemazhanje kana nehohwa. Chokwadi. Iwe dai wamhanya wanotora rusero kumba. Imamaka. Zvakanaka. Unotibata tinofamba zvishoma nezvishoma. Zvichamboda. Regai tiite zvishoma nezvishoma kuti azotibata musikano. Aiwa, ichokwadi. Asi rwizi rwacho ruchiri kure. Pachiri nechinhambo. Aiwa, tinosvika. Kungoti zuva ndo riri kupisa. Handei zvedu Maiguru. Handei timbonopinza makumbo edu mumvura. Chokwadi. Zvichazomboda. Musana, zviri kuita musana wangu. Inhau yekuswera makanyanyogara. Mainini munozonyanyorara. Muchakarondibereka kubva kuno takudzokera. Zvino ndinokukwanisa here nekukura kwamakaita. Motondibatsirana nevasikana ivavo. Mashura chaiyo. Zvakaoma izvi. Kana mvura chaiyo hatina kutakura, dai tatakurawo mvura mudengu. Dai tiri kufamba tichini. Ichokwadi. Zvakuita mudumbu mangu. Regai ndimbotsauka. Makumboenda kusango. Regai ndimbotsauka. Ndimirirei. Alright, ndomira.
kupi Chikwiti? Ndiri kupi koi? Yui. Zvinondoziva kuti ndoenda nepi. Tichasvika kumuzinda. Shiga. Shingirira ikani. Ndichakwanisa. Aiwa tava kutosvika. Ndichakwanisa. Tava kutosvika mambokadzi. Panyamukuta pava pamberi apo hatichishingirirai. Ndaremerwa. Zvinoita, tinosvika. Samai mambokadzi. Ndiri kunzwa kunge kune chiri kuda kubuda. Shingirirai. Shingirirai mambokadzi. Hatichishingirirai. Ndava kuda kumbozorora. Yowe! Mai! Mambokadzi chii? Mambokadzi. Mambokadzi kani? Mava kuda kuzvibatsira. Mwana akuda kubuda. Mambokadzi. Naimi ndobudedzaniko. Unogona kana nondibatsira kunoku. Iwe ndowanani? Chishingirirai oreiti mambokadzi. Ndobedzaniko. Hakumborina nondibatsira ini. Wajise masije na watawa. Tumwe watawa wajisa. Ichoga chiko. Mutwe na watawa pamusoro pako. Wajise masije. Apa zvava kuwedzera. Zamezvo. Mambokadzi chishingirirai. Shingirirai mambokadzi. Shingirirai mambokadzi. Mambokadzi. Mambokadzi kani? Shingirirai mambokadzi. Shingirirai mambokadzi. Uyu mwana akutoreka. Zvino manje ndeseko ndindega bana. Asikana pana shemu unoiona sei nhau yakaitika. Nhau ipi naye munhu wangu? Iyo kaya kusheka kwa mambokadzi. Zvinotondinetsa ungonzi mambokadzi wakangoshaikwa kana nhoko watora. Aina ndimbozone musheni. Aya
pane zvakaitika pai. Taura chokwadi. Aya pane zvakaitika, maonera ndi kuzviita ka. Aya pane zvakaitika. Mambokadzi wamwe wachina unoziva kuna vamwe mambokadzi. Unoreva Idi mumwe wangu. Vari kuziva kwavari vangona vakatovauraya chete. Unoreva Idi ndokutoonawo kwangu. Mambokadzi. Yewe. Ndiri kufara hangu. Asi chiri kunyanya kundirwadza. Ndiva hosi vangwa. Mukadzi wangu mukuru. Yes. Mwana wangu haasi kutombokufadzai. Ndiri kufara mukadzi wangu. Ndiri kufara mambokadzi. Asi zviri pachena. Munhu wamunoda ndimai guru. Zviri pachena. Mai guru ndo wamunoda pamba pano. Mukadzi wangu. Ndokudai mese. Ndiri kutofara kuti wandiudzira mwana uyu. Asi hamusi kumboratidza kufara. Kufara kwenyu handisi kukuona. Aiwa, ndiri kufara. Asi mwoyo mangu mune bundu. Bundu rei futi? Mambokadzi. Hundo mupfungwa dzandatova nadzo panapa. Vahosi vangu ndo vari kunyanya kundishungurudza. Iyo nyaya yavahosi isingapere yakaita sei? Inga muri kuzviziva kuti vakangotsakatika vakaenda hapana ari kuziva kuti vari pai. Aiwa, ndapanzwa wangu mukadzi wangu. Ari seko mwana wedu? Akarara uyu. Aiwa, zviri kuoneka. Vachipanga mazano. Mambo. Ndimi mungatondipangawo zano chairo zano hombe. Rekuti mwana wangu ndingamutani ko mwana wangu. Mambo. Ndichifunga kuti mwana wayo akanzi Ruvimbo. Ranga rakadii zita dai mambo? Aiwa, Ruvimbo. Ndiri kuona sei mambokadzi? Aiwa, rakanaka. Aiwa, ndiri kuona kuti Ruvimbo ka izita rakanaka zvisingaiti. Ende izita rakanaka kumunhu wemusikana. Ruvimbo. Aiwa, izita rakanaka. Mwana wangu uyu kubva nhasi akunzi Ruvimbo. Ndizvo ka mambokadzi? Hongu. Aiwa, kana pakadaro pakanaka. Ndozvandokudira chipanga mazano. Zvakanaka mambo. Pakadaiwo so panoda kutendwa. Zvakasimba mambo. Zvakasimba. Kutorova maoko zvakasimba. Mururu. Maoko haasi kunyatsokurohwa aya zvakasimba. Rovai maoko ayo. Gururire muridzo. Mambo. Aiwa, ndo pakati Ruvimbo. Ndedu tose makorokoto. Ndo pakati Ruvimbo apa. Aya. Zvinofadza izvi mambo. Zvinonakidza zvisingaite. Saka zvino mambokadzi. Makamati toita seko. Nenyaya yei nhai ishe? Nenyaya iyo ikai mwana wedu uyu. Tadi kumboita mabiko. Mabiko? Chokwadi mabiko akanaka. Nekuti mwana wangu wega mwana wese wandaita ndofana kumuitira mabiko. Samambo. Mabiko musingakanganwe nhau iya. Mova mamugadza, mova mamupa ushe. Sekureva kwamakaita. Zviri munzeve mambokadzi. Asi pane nyaya. Chaipa chii zvakare? Zadzisai chitsividzo chamakataura pano munhu wese aripo. Achipanga mazano vanga varipo muchitaura nyaya iyi pano. Ndinoda kutanga ndaziva kuti vahosi mukadzi wangu mukuru aripi. Izvozvo zvine basa rei nhai baba? Ikatakataura wani pachena kuti akashayika. Mwana aripo ndiye Ruvimbo. Ngaagadzwe, mupei ushe mwana. Aiwa, nekufamba kwenguva ndomugadza. Ina handisi kuzviona zvakanaka. Nekuti makataura imi kuti mwana anenge atanga kuzvarwa ndinomupa ushe. Saka zviri pachena kuti mwana wangu uyu ndiye wamunofanira kupa ushe pazuva ranhasi tichimupemberera tichiita mabiko pano. Chokwadi mambo. Ndo zvamakareva paya. Saka motota saizvozvo nekuti makareva muchiti mwana achatanga kuzvarwa ndiye achagadzwa umambo. Taurai achipanga mazano, vataurirei vayeuchidzei zvavakataura. Ndizvozvo hazvo. Asi nguva yangu yekuti ndimugadze haisati yakwana. Inokwana riini? Iye mwana uyu azvarwa.
Aiwa, nguva yangu haisati yakwana. Ichasvika nguva yekuti ndimugadze mwanangu. Haisati yakwana nguva yangu inini samambo. Ndokutaura kwandaita. Kuona kwangu ka Ruimbo amunei naye. Ruimbo ndine basa naye mwana wangu. Chipangamazano inzwa zvakutaura mambokadzi. Mambokadzi, chiteererai zvikutaura mambo panguva ino. Wari kuti iwe nguva yayo haisati yakwana. Kana ichinge yakwana wachatizivisa mwana ogadzwa paumambo. Ini ndiri kupesana nemashoko iyayo nekuti ivo vega vakataura kuti mwana achingozvarwa anobva apiwa ushe. Indawa waakuda kuwedzera mazuva mwana aripo uyu mwana abva kuzvarwa. Mazuva handingambowedzeri kana kutapudza. Asi nguva yangu haisati yakwana ini samambo. Kubva mhenu, itai zvamada. Handioni zvakakodzera kugadza mwana mudiki umambo. Ndozomugadza ati kure kure pamberi apo. Tazvinzwa. Regai tiite sezvamareva. Vachipangamazana. Mambo, Zviri munzeve here izvi? ndiri kuzvinzwa mambo. Zviri kunzwika here izvi? Chokwadi ndiri kuzvinzwa. Zvanzwika here vachipangamazana? Zvanzikwa. Aiwa, kana zvanzwika ndinotenda. Zvamareva izvozvo changomirirawo nguva. Kana ichinge yakwana muchatizivisa. Aiwa, ndinotenda ipapo kana mazvinzwa. Asi naye asikana nguva dzanga takagara apa tina mambokadzi mama kama muchizvionawo seina. Ndarinoti mambokadzi vadiko vakatobvisa kuna mambokadzi vakuru kuti ivo vativawo mwana aisi kuti atange kuona. Munoreva idi nekuti ndo zvandatoona kuti ivo vabva vamhanya kuti umambo ngaubva wagadzwa nekuti vari kuzoti vari kuziva zvawakaita. Kamanikidziro kwangu aita mambo wangu mwana ngaatoiswa nhasi. Vane zvavari kuziva ba. Munoreva idi nekuti vabva vati ndabva agadzwa nhasi ngabva agadzwa nhasi nekuti vari kuziva zvawakaita mambokadzi vakuru. Ndinochoti mambokadzi vakuru vacho vambori pai kana nditi vakafa here kana kuti handichatombozivewo. Vanofanira vakaurayiwa chete nekuti vabva vamhanya kuti abva agadzwa nhasi vachiziva zvawakaita. Vari kuziziya ndosaka vakavabvisa kuti wavo mwana ivo vada ukuru ndosaka vakabvisa mambokadzi vakuru panzvimbo. Unoreva idi nekuti ukuru vanotohuda ukuru vanohuda. Vakutoita kushaya zvekuita chaizvo kuti wavo mwana apinde. Maonera ndiri kuita mambo havasira. Mambo vada kutoti mukadzi mukuru mwana wake ndivaise pamambo. Unoreva chokwadi shamwari yangu, unoreva chokwadi ndo zvandiri kutoona. Asi anodzoka chete, anodzoka. Ndakazviona kudhara kuti mai havanoziva. Vakati vadzimi muno havasi kuzviona zviri kuitika zvese izvi. Kana wakafa wakavaisa pai. Kuti vakaurayiwa here havana kumbourayiwa vapenywa. Vachigovaisa pai asi. Pamwe wakatsvagawo zvikomana zvawakatsvaga kuti vavabate vangonovachengeta kwavakanowachengeta. Ndakazviona kudhara kuti vachabvisa mambokadzi vakuru nekuti vari kuda ukuru. Asi dai vachingovabudisa kwavakavaisa pai. Vanobudiswa. Wakatoona nyaya, wakatoona kuti mambo wakaoma musoro, vanovabudisa. Vachipangamazana. Mambo, Ndine kubatikana kukuru mukati memwoyo wangu. Handiri kuita kurwadziwa. Bundu chairo. neiko mambo? Navahosika, mukadzi wangu mukuru. Ndiye ari kundirwadza. Zviri kundirwadza kana asipo. Hazvingatadzi kukubatai moyo mambo. Nekuda kuti manyangadikiro yawakaita hazvizivikanwa kuti wakaenda kupi. Zvimwe wachadzoka hatizivi. Saka imi mama fungei. Ndiri kutongofunga kuti achadzoka. Ndingori nechivimbo ichocho chete kuti achadzoka. Nekuti ndiri kuita kurwadziwa. Ruvimbo uyu akazvarwa uyu aripo hake asi vahosi. Mukadzi wangu mukuru. Handisi kunyatsokupanzwisisa kuti chii zvakafambisika sei chaizvo. Asi nechivimbo. Ngatitarisirei kudaro mambo. Zvimwe achadzoka. Asi nguva yacho yareba. Ipapo ichokwadi. Nguva yacho yareba. Asi iwewe ndo zvandokudira Chipangamazana. Unombopota uchindisimbisa. Seipapo apa pawataura kuti vachadzoka. Ndabva ndanzwa munhu wangu uchitofara. Kufara zvisingaiti nekuti ndo zvandakatomirira kuti dai angodzoka mukadzi wangu. Hamene kuti akaenda kupi mukati medunhu rangu rinoiri. Zvakutonetsa kunzwisisa mambo. Kuti zive kuti ari kupi akaenda kupi hatichaziva. Asi iwo hauna dzimwe pfungwa here? Kuti akapondwa. Kuti angapondwa nani?
zvisina kuzikanwa. Zvisina kana kumbozikanwa kuti papi pacho chepu kuti angapondwa nani mukadzi. Zvino anga ari pai. Ipapo ndo pandisina kunzwisisa. Chinondirwadza inini Chipangamazana. Ndechekuti mukadzi wangu akabuda akazvitakura. Zviri kundirwadza Chipangamazana. Zvinobata mama. Zvinobata zvichi. Ndakundikana. Zvimwe wachadzoka. Aiwa, zvorumbo ndisimbisa kudaro ka. Kwakachengetwa kune mimwe misha. Kuti kudaro? Chokwadi mambo. Asi ndinovimba kuti iwe zvononditaurira. Ndine chivimbo chekuti ukandisimbisa handizvozvo chezvo. Ndotemba newe. Ndotemba newe mwangu. Ndosaka ndichikuda Chipangamazana. Haungozviona hako asi ndokuda zvisingaiti Chipangamazana. Chokwadi mambo. Ngatitarisirei. Wachadzoka zvawo. Tongotarisawo. Asi maziso chete anenge achingoona. Moyo uri kurwadziwa Chipangamazana. Chokwadi mambo, ndikuzwa kuti makabatikana zvisingaite. Ndakaita kuita kudzimbikana cheko kuita kurwadziwa cheko Chipanga. Atichinyararai zvenyu. Mwari wachazadzisa. Wachadzoka. Chiedza uchakuona nguva iko. Ayeye unondiona nani. Simudza mureza ayenda simudza. Uchachinyanya. Simudza simudza. Simudza mureza ayenda simudza. Uchachinyanya manje. Simudza ini chachinyanya manesi chiedza ndichakuona nguva iko ayenda simudza chachinyanya manesi simudza mureza simudza mureza ndichachinyanya manesi chiedza uchandiona nguva iko yeye nokuona manesi ndati simudza mureza ayenda simudza. Asikana muri sei? Yesu uri sei hako? Ndinofara ini. Ndakasimba zvangu. Kwadi. Unonzani iwewe? Asikana ndonzi Tongai. Tongai unogara ku? Ndogara kumhiri kwaMujokoto kudunhu redu uko ndokwandogara. Uko. Ndongokunzwa ndikuziye. Ndokwandinogara. Ndogara kumusoro uko. Kuri sei hako? Uko takasimba tinotamba zvedu. Ko iwe unoitwa aniko? Ini ndinoitwa Chiedza. Chiedza. Ndiyo ndachinzwa uchiimba ndiri nechekumhiri. Ndini zvangu. Asikana munoimba. Ndofarira zvekuimba ndiri munhu ndichivaraidza zvangu nemiti yemudunhu medu. Asikana munoziva kuti pana ndiri musango muka ndaitombotsvaga ngu matufu. Pandaizwa izwi rako ndiri nechekumhiri uko ndaitotsvaga matufu. Ndikati ndandiko ari kuita ruzha kumhiri uko ndikati arega ndisebere pedyo. Zvisinei ndabva ndatoona uriwe. Ndini zvangu ndofarira kuimba ndichitamba. Iwe unofarira chii? Haini asikana ndotongofarirawo kutongogarawo ndichifarawo. Izvozvo zvanga uchitoita izvi kutouya kwandatoita ikoko ndaitozvifarirawo asikana. Saka ngatiimbe ike ndozvandofarira. Unozvigona zvana ndichimba zvazvo? Munenge makutotidzidzisa asikana. Saka nongoti kwakutamba kwacho? Kutamba tinombozama. Handitika. Chokwadi. Zvino kuti unonzani zita rako? Tongai. Ndiro zita rangu. Saka rikatimbe. Cheti ini ndenjimba zita rako yechimba zita rangu. Saka ndikati Tongai ndichakuona nguva iko. Unobva kuti ayeye unondiona manheru. Wozoti simudza mureza ayenda simudza mureza ndichachinyanya manheru. Ndichitamba. Aiwa ndazvifarira asikana. Ko ndidzidzisei asikana? Ngatichimba ikoko. Unotanga kuimba zita rangu ndinzi Chiedza. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simudza mureza ayenda simudza. Simudza mureza chachinyanya manheru. Simudza mureza ayenda simudza. Simudza mureza chachinyanya manheru. Aiwa
Ndizvo ka. Hawa ndizvo chaizvo. Ndikugona. Uri kunyatsota kubaya dede chaizvo. Kuimba toni mbodairini. Tongai ndichakuona nguva iko. Ayaye unondiona manheru. Tongai ndichakuona nguva iko. Ayaye unondiona manheru. Iwe simudza mureza. Ndasimudza. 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 Ndichazvinyanya manheru. Oraita sikana. Kana nakidza anofarwa seko na mama wangu vasonga. Oh, akana munoziva kuti ndangofarira hangu nyaya yamamutaura kana kutambuka tichiita kuti yewedza usingaiti. Novaraidza kana. Asi ndine nyaya yangu asikana. Asikana mutondoona ndauya kudai soka. Upenyu hwangu ina unomira zvakanaka asikana. Koindava futi. Muraramiro wandinoita unorwadza asikana. Kochi. Wabereki wangu ino wakashaya. Inga zvakaoma nai. Saka unorarama sei uri wega? Asikana pakatoshata ipapo asikana. Ipapa handimanzwa ndichitaura kuti ndiri musango uchimbotsvaga matufu. Ndinorarama nechikafu chemusango, iyo michero ndio inotondiraramise asikana. Ndinotofamba madunhu akawanda ndichitsvaga chokudya asikana. Saka kuti ndiwe panapa asikana, ndangoyevedzwa neizwi renyu ramamuchishandisa pamamuchishaura asikana. Oraiti. Chokwadi. Ndabatikana nenyaya yako. Ini ndinogara namai vangu tiri vaviri. Saka ndogona kuenda newe kwavari. Ndovatsanangurira upenyu hwako. Munenge maita basa asikana. Mai vangu vane mwoyo wakanaka. Zvekuti kuti unovatsanangurira sezvawandiudza apa, mwoyo wavo unokunzwa kurwadza zvisingaiti. Asikana, kutondiona ndauya panapa ende ndiri kufara nerudo rwamaratidza asikana. Saka zvamuri kureva, zvamuri kutaura izvi asikana, zvikundifadza hangu kuti muchataura namai venyu. Nekuti imimi nemi tikagowa chinhu chimwe chete, pamwe upenyu hwangu pamwe unorongekawo neramangwana. Adotamba nesu. Unogona here asikana mese? Ini nangu handigona, handizive kana unoda kutamba. Auya gara tongooneka kana nekunyarara kwakaita kuti tombozifarira. Saka iwe ndozvifarira zvekutamba izvi? Hongu ndozvifarira zvisingaiti. Saka zita unoitwa ani manje? Ndoitwa Ruvimbo. Kwewe unoitwa? Inini zita ndoitwa Tongai. Ndichibva kudunhu kumhiri kwaMujokotoko. Saka munobva kupi asikana? Ndinobva kuseri kuchikomo, kuseri kwechikomo ichochichi. Asi kudunhu reukoko. Kwete hakumbozi kuri. Asi wese usingazivane naye wasikana. Indogara dunhu reuko. Kwari kutaura ukanditombokuziva. Nekuti nandiwanzofamba zvangu. Uitori nguva yekutanga kuonana. Aiwa asikana, zvamati muda kutamba nesu, aiwa isu hatimbokurambidze isu. Shuwe kana matenderana neni ndafara. Tinongoenderera mberi nemutambo wedu iwo wamangosvika tichingoita iwo. Pamwe munogona kunge muchitovaraidza kuti udarike zvatiri kuita izvi.
Tikachengeta kuimbira umbotamba tine matambira munhu. Handiti? Kwete. Kumukatanga mangotamba kamwe chete ndiona kuti mutamba sei. Imba tonga. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Mazvona akasikana. Hongu ndazviona zvinodadisa. Ndo mutambo wedu tichitonakidzwa tichizipirwa zvedu pano. Saka timbonimbira iyo. Sara kuti kuri kangamwa. Ndati ndinonzi Rubingo. Kokudare kungochita uno kugona. Ndikuimbireni. ndimbire uyazvidaira inzi. Ruimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Ruimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Ruimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Ruimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Chiedza ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Ruimbo ndichakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Ruimbo ndichakuona riniko. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Chiedza ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Ruvimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Ruvimbo ndakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Chaedzwa ndinokuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chaedzwa ndinokuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simudza. Simdzamreza. Chachinyanya manheru. Asikanaka. Munotamba asikana. Munozoti ndakasuruwara kwese uko. Asaiwa iko zvino ndane mufaro asikana. Kana iko kamutambo kenyika ndinazvo. Ndena akakudzidzisa iwe. Ndakatodzidziswawo nasisi baba. Kwewe wakadzidziswa nani zvekutamba nani? Amai vangu vanofarira zvekuimba vachitamba. Saka tichimba kuti tichingoimba tichitamba. Kuvazhinji vedu. Oh. Ndichatozopota ndichitouya panapa uchindidzidzisa unotamba zvakanaka. Asi zvangu zvakaipeyo kuti tingosangane mangwana. Tichitamba. Tongotamba kamutambo wedu iwowo. Zvinoita. Nekuti asikana inini munozoti nezvone chifunga zvakawanda asikana zvazvatopfuura. Takungonzwa kufara pandiriso. Saka zvakanaka. Ruvimbo. Tisakuenda. Zvakwanda neukona tonga apa zvakanotora kuzasu. Kwenye pane kwandichaenda here ndika nditodzokera hangu kumba ndichinozorora. Zvakanaka. Kwose uchifamba nevanhu ava. Ishamwari dzangu. Usingataure kana kutamba nevamwe. Ndimboda kutaura. Fanika uyu. Status yacho chikuita kuti ukakaisa zvibambera muhomo. Ko iko kakapfupi kakunge chimaini chegozho mambozviona sei naisisi. Iwe shamwari dzako zvakanyanya. Nei musavadaro wedu makuda kupukana neni ishamwari dzangu. Ichi. Chimuhondo shamwari dzako ichi. Vasina vasi kutaura. Handei. Asi akatoshinga ichi. Wandofemera. Natape makumba acho. Ishe. Mambokazi. Ndine nhau iri kundinetsa mumwoyo mangu. Aiwa, taurai zvinyu makasununguka. Ndati nditaure.
pamberi pachipanga mazano varipo. Ndizvozvo chaizvo. Nhau yangu ndeyekuti iko zvino mwana wangu ina akura, akufanira kuchigadzwa kupiwa ushe sekutaura kwamakaita. Hey, ndakamirira dangwe rangu panapa. Ndora ndinoda kutanga ndaona ndakamirira dangwe rangu panapa. Dangwe rinobva kupi? Andi ndiro dango renyu iri. Aiwa, hariziro dangwe rangu, ndakamirira dangwe rangu panapa. Ndora ndinoda kutanga ndaona. Mungamirire mwana wamusiri kuziva kuti mupenyu here kana kuti akafa? Ko kana akafa? Ndosaka ndaikuti nguva yangu haisati yakwana yekuti ndimugadze umambo. Ko kana akafira mudumbu munoziva sei kana kuti wakabatsirwa here kana kuti havana? Izvozvo handichazvinzwisisi. Chipanga mazana. Mambo wangu. Uri kupanzwa here pazviri kutaurwa namambo kadziso? Chokwadi mambo. Nguva inochiona mwana akura. Saka zvanga zvakanaka. Ndimumugadze umambo. Zadzisai chitsividzo chamakatsividza muri pano. Ndikupanzwa zvamuri kutaura ndakateerera zviri munzeve. Asi ndiri kuda dangwe rangu pano. Zvakaoma. Imi wasikana imi. Madi kunotitsvagira usavi. Ko iwe uri pano? Wanga uripi nguva yese? Ndaenda kusero. Ndakakuti chiine nyaya yekufamba wega? Makandinisa pambe ndega mai. Regera tsika yako yekupota uchifamba wega. Ko ukapondwa mumasango. Chokwadi mambo kadzi. Handichazvipamidza mai. Chokwadi, uya kugara pakasununguka. Usajaira kufamba musango muno muwega. Mudunhu muno here. Mutaurirei mwana wenyu. Anopondwa asati agadzwa ushe mwana uyu. Mutaurirei. Chipanga mazana. Mambo. Nyaya yeushe ichatoti netsei. Chandakamboitaurira zvangu. Makanga mareva paye mambo. Kuti umambo ndichaugadzika. Pamwana kana achinge akura. Zvino mwana akura uyu. Chimugadzikai umambo wake. Hero basa. Gadzai mwana umambo wake uyu. Nguva ichiripo. Kwete kumirira vanhu musiri kuziva kuti vakafa here kana kuti vapenyu. Aiwa, nguva yangu haisati yakwana yekuti ndimugadze umambo. Haisati yakwana. Ichakwana nguva yekuti ndimugadze umambo mwana uyu. Ichakwana nguva haisati yasvika. Iyo nguva yenyu isingakwani yakaita sei? Ida kukwana mwana uyu achembera here? Kana kuti tese tafa pano? Kana inini vadzimu vangu vanditaurira kuti uyu ndiye achasara ari paumambo. Vadzimu wenyu vakatokutaurirai kare. Pawakasiya ini mudzimai wenyu pano ndikakwanisa kuzvara mwana uyu. Iko zvino mwana uyu akura. Ndizvo zvakatotaura vadzimu wenyu kuti mwana uyu ndiye anofanira kugadzwa ushe nekuti ndiye aripo zviri pachena. Kwezvo zvinogoita kunge zvekumanikidzwa seko nemambokadzi. Ndakutomanikidzira nekuti ndiri kuona kuti mwana wangu hamusi kuda kumugadza ushe. Umambo hwangu inini haungogadzwe zvenhando. Mwana uyu inhando. Aiwa, haasi nhando. Asi teerera zvandinge chitaura mukadzi wangu. Ini ndakutoda kuti zvitoitwa pazuva ranhasi. Mwana uyu mugadzei pazuva ranhasi. Zuva radoka mudzimai wangu. Handichakwanise kuita matare iwayo. Zuva iri rinogodokera kuti mwana uyu musamugadze umambo here. Kubva tinozviita mangwanani. Aiwa, kana ndisati ndati zuva rasvika ndinenge ndisati ndataura. Ndakuudza kuti kana vadzimu vangu vanditaurira. Chipanga mazana. Mambo wangu. Ndofunga mambokadzi vari kuramba vachiomesa musoro. Asi iwewe ndofunga zvandataura wazvinzwa handiti chipanga mazana? Ndazvinzwa mambo. Ndakamirira dangwe rangu pano. Chokwadi mambo. Ndora ndakamirira. Mambokadzi. Komanga madii zvenyu mateerera mambo zvavari kutaura. Mumbovapa nguva. Kumaswera sei kwamai? Ndaswera mwanangu. Ko uri kubva kupi kwazongobuda usina kundioneka? Pandadzika kuzasi kwandotambirawo. Oh, kwangu kwakanaka here. Ndandiri kuzasi kuya kwandotambirawo kwamai. Oh, wanga uri kuzasi kwaunotambira uko? Kwandinoimba ndiri. Oh, ndatowana shamwari yangu ikoko. Shamwari yako inonzani? Ndonomwe mukomana mai anonzi Tongai. Tongai uyu anogara kupi? Hanzi kupi? Mhenyu kumhiri kuri kwava kwataurawo.
wangosangana naye uri paunotambira apo? Ndo paangosvika ndichitotamba zvangu paatondimhoresa wakutondodza upenyu hwake. Amai, vanhu vanorarama upenyu hwakaoma munyika umu. Hanziko. Ndanzwa mwoyo wangu kubatikana amai. Anorarama nemichero yemusango. Haana amai, haana baba, inherere. Haana kana pekugara. Saka anogara kupi? Angonditi hanzi kumhiri kwerwizi. Ndiona sangu anogara mubako enamai. Iye pachimiro anga achiratidzika sei? Anonzwisa tsitsi amai. Akaita kuondoroka, kungaye murwere, hameno zvazvingori. Inga zvakaoma. Saka veukama akashaya kana mumwe chete wehama yake here akamuchengeta mwana uyu. Amai, ukafirwa ukaita nherera, vanhu vese vanokusiya. Zvakaoma mwanangu. Saka shamwari yako yacho iri kupi? Ini ndingandizotadzokera kupa maika, ndingatonyika. Angoti ndakuenda, handiri kutsvaga matofu. Saka ari kungotenderera imo musango umu? Saka ndatomuti anjataura namai vangu, unoona hako uchita sei? Uchiya uchidya nekuwana pekurara kumba kwedu. Hapana chakaipa mwanangu. Unotaura naye, anouya zvake. Amai, tiri pakati pekutamba naTongai. Pasvika umwe musikana hanzi ndonzi Rurimi. Hanzi ndogara kudunhu rekuseri kwegoma, hamene kwaanga achitaura uko. Asi chandinetsa amai, musikana uyu. Muri kuona zvandakapfeka? Ndozvaanga akapfeka. Zvese zviri mumaoko izvi zviri muhuro zvandakapfeka changa chakasiyana ndechekuti iye anga akaisa ruvara ruchena kuzasi, urwu akaisa kumusoro. Asi zvandakangoita amai ndozvaanga akaita. Muri kuona dzvanga here amai? Ndoraanga ainaro amai. Ringori pagumbo zvakangoita rangu izvozvizvi ndozvazvakaita dzvanga rake. Unotaura chokwadi here Chiedza? Zvechokwadi amai, ndazviona nhasi. Inga zvakaoma. Saka zvinorevei naye amai? Anga ane dzvanga rakadai iri? Zvakangoita iri amai. Rakadai iri kazhinji rinenge riri redzinza. Redzinza? Redzinza. Muchirevei amai? Kutoreva kuti rinenge riri redzinza. Redzinza rangu neuyu? Redzinza rako naye. Amai, mashoko amakundudza akundiremera. Chii? Kureva kuti dzinza rangu rinogona kufanira musikana yeye? Ndo zvinoreva kuti dzinza rako neremusikana uyu rimwe chete. Mati izvi ndezvedzinza amai? Ndezvedzinza mwanangu. Ruvimbo ndichakuona riniko. Ayenda simudza. Simudza tazviona mai. Simudza. Ayenda simudza. Simudza. Ruvimbo ndichakuona riniko. Ayenda kuona mai. Chiedza. Chiedza. Chiedza kuzvinzwa here? Kuregerero mama, pfungwa dzangu dzitori kure zvangu. Dzaendepi? Amai. Asi baba vangu vacho vambori kupi naye amai? Iko zvinezvi ndatomusikana atokura, munongoti muchandiudza nyaya yakakura, rwendo rwakazodirwa upenyu, ndozivei amai? Mwanangu, wawa padhuze nekuziva kuna baba wako. Zviri kumberi. Usaore moyo, usabatikana. Uchaona baba wako. Amaika, inini nemashoko enyongondishingisa ndanoita nawe. Moyo wangu unorwadza amai, ndoda kuziva baba vangu. Dzimwe nhambwe uchazowa pamudya ndigere. Usafungisise mwanangu. Ndizvo hazvo amai, mashoko enyu anondiremera hawo, asi ndanoita kumirira ina amai. Aiwa, nguva yekuona baba wako inokwana. Usaore moyo. Zveshuwa amai? Ichokwadi mwanangu. Sezvo mandivimbisa amai, ndichateerera mashoko enyu kusvika ndawanawo baba vangu. Aiwa, baba wako uchawawana Chiedza. Hoya amai, mataura ndazvinzwa. Ndichamirira nguva sezvamataura kuti ndionewo baba vangu. Asi nyaya yechidzvanga ichi yandibata amai. Yakubata? Yandibata chokwadi amai. Mwanangu, zviri kumberi zvichaonekwa kumberi. Upenyu hwako huchava nechiedza sezita rako.
Wakomanaka asika china imi upenyu wangu Mwari ndionewe ni mararamina ndikuita mudunhu rinori upenyu hwangu uri kurema ini nhai Mwari. Zvino manje michero yacho yasitombowanika ipapapa ndinodyei nhasi ndinodyei ndotofamba kutsvaga mamwe chatombofamba mamwe matunhu akati wandei kuti pamwe ndikaone chekudya nekuti nhasi ndoita siku naunerera wakaoma chokwadi. Ndikazifunga mwoyo wangu unobayikana usingaiti. Apa ndinenge ndakazvarwa ndiri ndega so. Ndoita sei naMwari? Mwari ndipewo mufaro kurarama kwangu chadini. Watongai. Chaisa. Uri kutekwa. Wega panapa. Ndona ndakanyarara kudai chaedza kunenge kuri kugumirwa kuchaedza. Chifuti naitongai. Chiedza ndofunga senyaya ndakambokunyaurira paya kuti upenyu hwandikurarama ndokubatanidza. Ndambotaura paya ndichikuudza kuti vabereki vangu vakashaya. Wakandiita. Ndikasatofamba nesango kandi ndichitsvaga muchero handina chimwe chinhu chanorarama nacho. Michero iyo ndinotondiraramisawo. Vamwe vanondibatsirawo nechikafu vamwe wandinokumbirawo. Ndoupenyu hwandikurarama chaizvo. Izvi zvikutondiona ndakati dhuu kunyarara kudai so. Saka ndonyaya yekundishungurudza chiedza nyaya. Upenyu hwako hunorwadza. Ndachitombofunga kuti asi musikana wayo ndichasangana naye kupi chaedza. Nekuti patakangoparadzana paipa nanhasi ndokutokuonawo. Ndakatokutsvaga nezuro ukoko akanambokuona ndakati pamwe amene kwawakaenda ini. Chiedza ka. Nenzara ndoinoita kuti ndisagare panzvimbo. Ipopo wainditsvaga pacho nezuro pacho. Pangu kutombozama kuti ndodii. Kwakadi kuyaomba kweli ndakatotaura mama wangu akati unopota uchiuya. Sure. Ndakatokutsvaga zvisingaite apo ndikadzika kumagadhe kuya uka nditombokuona. Kana zvakadaro zvakanaka. Amai vakutondera nazvo kuti ndisvike kumba kwenyu. Usvike uchidyako andakakuti amai vangu ane mwoyo wakanaka. Tongai. Kuona ndine nyaya iri kundiedza. Imbori nyaya iyi. Ndinobvunza mai vangu nezvababa vangu. Vanenge vachiti nguva ichakwana ndichazokuudza mhene zvavanenge vachinotaura. Apa inini ndinonda munhu mukuru. Ndafanira kunge ndichionawo chii? Baba vangu nekuziya hama dzangu. Aiwa. Inyaya yakanaka iyo. Unofanira kuziva baba wako kuti baba wangu ari kupi. Inyaya yakanaka haina mboshata. Saka ivo amai vacho vari kuti ndakatovabvunza uri kuona musi wataitamba nemusikana uya uyu. Uri kuona zvakaita pangu apa ndezvakaita musikana iye zvine chijanga ichi. Uri kuona zvanga akapfeka ruvara urwu anga akaripfeka kumusoro urwu akaripfeka kuzasi. Zvese izvi anga ainazvo musikana iye. Ndobva ndatovabvunza kuti naye amai vakanditi ndezvedzinza ichi hanzi chinenge chiri chedzinza. Zvinorevei naiwe? Ndaiboda kumbobvunza asikana kuti zvinhu zvamakapfeka izvi iye musikana handiti maiti yanga iri zuva rekutanga kuonana kapaya. Handitombomuzive. Asi zvakandishamisa ndikati kusei vanhu ava vari kuti havadzivani. Asi zvinhu zvawakapfeka nezvawaongorika hazvina mboda kusiyana. Saka musikana uye ari kupi? Handizive kana kwaanogara ini. Ndakangomona iwo musi uya handisombonana naye futi kusvika izvezvi. Saka nditorere musoro wangu hamene zvauri kutoita nenyaya iyoyi. Asi sisi nyaya nyama muchitaura iyi nezvinhu zvamakasimira izvizvi ini hangu sekuona kwangu zvinowanza kuitwa newana wakazvarirwa mumba yeushe ndo maziviro angu inini. Tongai kana uchiti imba yeushe unorevei? Kana ndichiti imba yeusheka ndiri kuti pamusha penyu mimi baba wako anga uchariwa nezvakwawo. Wanofanira kunge ndiwo mambo. Iwo ndishure mambo unozota ndizive dzinza rangu ini. Ini ndinogara namai vangu tiri vaviri. Hatina kana munhu weukama anouya kumba kwedu. Saka umambo wawakutaura iwoyo wakutondivhiringidza Tongai. Ndabva ndatorasika zvekutoti handichatoziye umambo neni zvino zvibatana pasi. Umambo handi kutaura nezvawo sezvo wataura kuti iwewe hauzive baba vako. Pauchaziva baba wako ndopauchaona kuti mashoko andiri kutaura aya ndiri kutaura chokwadi. Nekuti baba wako iwewe
nezvauri izvozvizvi wakakodzera kuita mambo. Watondivhiringidza Tongai. Ndabva handichatozivi umambo iniwo zvangu pandakatiwo panapa. Wabatisisa mashoko andiri kutaura. Ndizvo hazvo Tongai wandiudzapo ita baba. Jambo kana vari umambo ndichavarota. Kana kuti amai nguva ichakwana kuita sei vachandiudza. Panapa kuruma Tongai. Chokwadi, amai wako gara nawo pasi iwewe. Gara nawo pasi wabvunza kuti amai imbonyasa kundiudza izvi amai. Baba wangu ari kupi? Baba amai wako wakakuudza kuti baba wako wari kwakati unogona kutoona zvandiri kutaura izvi zvitoi zvechokwadi. Unozoti vakanditi chiamai vangu vakanditi nerimwe gore uchagara pamujika ndigere unoziva hameno zvavanenge vachinditaura. Nyaya chabva yatoenderana nenyaya ndiri kutaura. Hameno Tongai tongozisa kuna Mwari. Amai ndizvo zvada kukubvunzai. Bvunza mwanangu. Izvi ndezveizvi amai izvi zvamakati ndipfeke izvi zvinoreveko zvinhu izvo zvamai? Izvi zvawakaisa izvi ini unazvo futi zvese zvimbori zvinhu zveizvi izvi mwanangu zvine chinango. Uchazozviziva mwanangu nekufamba kwenguva. zvandanzi kana Tongai amai pamusoro pezvinhu izvi. Hanzi zvinonoka kuimba yeumambo izvi amai zvinorevei? Ndo zvaataura. Atonditi mapfekero ako izvi zvese zvawakaisa izvi zvanzi kuziva kwake iye zvinoitwa nevana vemimba yeumambo. Zveumambo wekupiko? Ini ndii ndakatoti ndikaita mwana wangu musikana ndo zvinhu zvandichafarira kuti apfeke. Mwanangu kungotaurawo kwake shamwari yako. Amaika azvinzi azvo amai vanenge vanyanya basi mina ndambonzwisisa zvamuri kutaura amai. Mwanangu ndizvo zvako zviri kukunetsa ndiri kuzvinzwisisa asi zvizhinji uchazozviziva pamberi apo. Saka mwanangu amai vako vamboenda kupi? Handina ruzivo ini. Uye murandakadzi wangu Vachadzoka. Zvakaoma asi mwanangu. Kuba ndine musikana wandaona ndakasangana naye aindidzidzisa kutamba. Musikana waona aikudzidzisa kutamba kupiko? Kuseri kwechikomo cheuko ndakanga ndatoenda ndichida kungofamba ndichimboongorora dunhu. Musikana iyi ndakamufarira zvisingaiti. Ungotova neshamwari here musango? Hongu baba, musikana iye yatova shamwari yangu. Ndikamuona mheno zvandinonzwa muviri wangu wese. Asi amai vako havana kutaurire kuti handisi kuda kuona uchitamba wega mumasango? Ini baba ndaisatamba ndoga. Ndakabuda wani nemachinda ndikazosangana naye musikana iye. Wakabuda nemachinda? Wangu. Zvandisina kuziva inini. Ndakasiya ndataurira mai. Chii chiri kuitika Jigasi? Mambo. Chii chiri kuitika? Pana mambo. Makabuda nemwana musina kunitaurira, makataura kuti kudi? Kumbira regero mambo wangu. Makataurirani? Hapana mambo. Kumbira regero mambo wangu. Ivanga mazana. Mambo wangu. Zvinobuda here zvandiri kuitirwa? Ruzha nderweiko pamusha pano? Mambo ina hanchaziseti vana vari kuita seya. Motonyatsa kuvapa mutemo. Wanzise zvinofamba sei? Mitemo yaiko yamuda kupa vana? Iye mwana wako kau. Aita sei? Shamwari. Waone shamwari? Hongu amai. Ishamwari yekupi iyoyo? Ndatokanganwa kuti akati anogara kudunhu rechide kuri. Asi akati kuseri. Iwe uchatinetsa iwe. Wanga uinanu? Ndanga ndinachengeta ina Jigasi amai. Zveshamwari izvi dai wambosiyana nazvo mwanangu. Ndatombomutaurirawo kuti wakuda shamhu mwanangu. Nekuti amai vako vakakutaurira kuti iwewe haufaniri kunge uchibva pano iwe wakubuda. Jigasi, ndikuone. Regerero mambo. Handingambokurumidzi kutambira. Iwe chengetai. Mama. Chii chamunenge muchindiitira? Ruregerero mambo wangu. Ndiwe uri kufurira mwana wangu kau? Kwete mambo. Handisi kuda kuzviona futi izvozvo zvichidzokororo. Mazvinzwa? Regerero mambo. Pahwikwa mambo wangu. Kana pahwikwa zvakanaka. Chipanga mazana. Mambo. Wadzwa zvandavataurira? Ndazvinzwa mambo. Ukangovaona chete vachibuda nemwana wangu, vana Jigasi vanenge vakura musoro pamba pangu panapa. Chokwadi mutaurirei. Anga ye Jigasi.
gasi chibva magara mamutaurira anzwi ndizvozvo chipangamazano handiti wakateerera Ndiri kuzvinzwa mambo. zviri munzeve kaizvi Chokwadi mambo zviri munzeve. Neniwo ndichaita ndiwaraire wanzwisise kuti zvinofamba sei. ndizvozvo ndo zvandokudira izvozvo uite uchivapanga mazano Chawadzidzisa wagoziva. aiwa zviri munzeve Imwe unenge wasati wakuziva. ndizvozvo ndizvozvo haya chipanga mazano Mambo. ndine pfungwa dzinongogara dzichindibaya nguva nenguva Nedzeiko nhai mambo wangu. ndinenge ndichifunga kaivo vahosi vangu ava matanga Iwo vahosi ava. Isadzisa zvakafamba sei. Zvimwe wachadzoka tizive kuti wakapondwa here. Ona inguva yafamba iyi. Zvimwe wachadzoka. mambokadzi tatenda vari kundirwadza zvisingaiti achipanga mazano handi muri kuzviona zvandaigaroreva kuti mwoyo wavo unoda maiguru avo vakatsakatika vakafa kare kare nemwana wasingazivi kuti akazvarwa wangu mwana neni pano havana kana basa neni chokwadi munhu angaramba achifunga munhu akafa munhu akatsakatika akaparara kare kare Unai mambokadzi. Zvinoitika zvinhu kana zvinge zvaitika. Zvinhu kana zvanga zviri umoyo. Kuti zvibude umoyo zvinonoka kubuda. koini vari kudi kundiisawo mumwoyo imomo sandizvo mukadzi wangu uri mumwoyo aiwa uri mukati memwoyo mukadzi wangu handimo asi matsakatikiro akaita mukadzi wangu mambokadzi tatenda ndizvo zviri kungogara zvingotibaya mudundundu zvikundirwadza kuti akamboenda sei zvandisina kungoona kungonyangarika neniwo ndiri kutobayiwa mudundundu kuti kwaindawa muchinyanyofunga maiguru akafa kare kare ini ndiripo pano nemwana uyu ini pano ndiri pano hamuna kana shungu neni iko zvino ndikuda kuti mugadze mwana uyu mumupe ushe mupei umambo sekureva kwamakaita kana muchida kuti pano pamuzinda tiwirirane nekuti hatifa takawirirana mukaramba muchifunga munhu wenyu akafa kare kare uyu chiri kuita kuti nditadze kukupa nyaya yekuita kakundimhanyisa kauri kuita kakumhanyisa kapi ndakutokuudzirai ndai mamufungeba nemachipanga mazano hapana chamunombobatsira nacho pano padunhu hapana muri kungoramba muchitenderedza nyaya iko zvino mwana wangu asvika pakukura aiwa musandigumbure handiteerera matakana namuri kutaura panaya gadzai mwanangu mama havagadza nenguva yavo ichakwana rini muda kuti mwana yasvika pakufa here uyu Musaite semunovamanikidza. aiwa munonyangadza munobohwa imi isarai neumambo hwenyu ndabuda pano Mambokadzi havasi kugutsika nezvatitaura panapa. Watogumbuka watotsamwa. Havasi kuteerera zvamuri kutaura mambo. ndizvo zvandiri kutaura izvozvo kuti handisati ndakuda kugadza mwana uyu umambo ndakamirira vahosi kuti vasvike pano apa ndivo vandakamirira Asi mambo mune chivimbo here chekuti vahosi vachadzoka. handine chivimbo vachipanga mazano Mambo. ndafunga kuti tiunganidze vanhu vese kudare guruku toonesana kuti chii chakaitika kuti vahosi vazongonyangarika Zvakanaka izvozvo mambo. Unganidzai mhuri yenyu iuye muitaurire zvamunoda. aiwa chokwadi saka zvandakuita ndakuchituma jinda rangu Tawana zvandoda kuti uite Tawana ndoda uende unodedza vanhu vese vauye vaungane kudare uku wazvinzwa Tawana saka iwe chisumuka utoenda Kutienda mambo. chipanga mazano Mambo. zviri munzeve here izvi Ndazvizwa mambo. Munhu wese kudiwa kwamambo. Tongai. Uri sei? Ndiri bo. Mushe. Ndanditokutsvaga kwesoko Tongai. Kwamambo kune zviri kuitwa kune urongo rwamambo. Saka ndabva kwesoko ndikutsvaga ndakushaya. Nokuti ndauti iwe ukutenda kwamambo amai vangu vandirambidza. Nokuti vanondibata ndiri mugwagwa muno muTongai saka ngatiendei. Aiwa chokwadi haangatifambei. Handei vakandibata nomudzosera kumba. chandakuunganidzirai pano ndechekuti ndodamboti mwoyo wangu ini umbotura mafemo mwoyo wangu waremerwa
ndikufunga iwe mudzimai wangu vahosa vakangotsakatika zvandisinganzwisise. Ndo chandakuunganidzira pano kuti timbofara zvedu nhasi tiri panapa tichimborangarira mudzimai wangu. Mwoyo wangu uri kudzimbikana chaizvo. Tiri munzeve here? Kuzvinzwa mambo. Aiwa, kana pakadaro pakanaka. Ndo nyaya yandati nhasi ndikuunganidzirei pano nekuti mwoyo wangu ininika. Wabaikana. Wabaikana. Une bundu. Saka ndizvo zvamakuunganidzira vanhu here nhai baba? Aiwa, ndatoti nditombotura mafemo nhasi. Iyo nyaya isingaperi yakaita sei? Inondirwadza mukadzi wangu. Ini ndiri kutoti maunganidzira vanhu kuti mugadze mwana uyu mumupe ushe hwake nhasi. Makutitaurira zvakapesana pano. Aiwa, haiziyo nyaya yacho mukadzi wangu. Imi achipanga mazano makangoti zii muri ipapa hamuna chamunotaura. Ndiri kupanguwa mambo kuti wambotaura. Vanga imi. Imi machipanga mazano. Hatipikisana na mambo kana wachitaura. Imi machipanga mazano. Mune rimwe chete na mambo achipanga mazano. Hatina rimwe chete na mambo, asi mambo ndo anotonga. Tinopanguwa kutaura zvavari kutaura. Ndagumbuka zvisingaite. Mwoyo wangu une bundu unorwadza. Kurwadziwa kwauri kutoita iwewe ndokurwadziwa kwandiri kutoita inini. Kurwadziwa nemushakabvu munhu akafa kare kare. Mukadzi wangu ina hana kufa, ariko. Ndichamuwana chete mukadzi wangu. Ndichamuwana chete. Zvepano Nguva ino ndanga ndamboti timbofara, kana paine anokwanisa kumbotitambira ombotitambira, kana paine anokwanisa kumbotiimbira ombotiimbira, ndimbosunungura mwoyo wangu. Ndakaita kuremerwa chaiko, ndikurwadziwa. ameno ino handikwanise kuita izvozvo, ndagumbuka. Aiwa, kana paine anokwanisa kusumudza rwiyo ngangotiimbirawo. Pamusoro mama. Ko wawa ndamonzwa muchiti sezvo tiri kufara panapa pane wawa ere? Aiwa, wawa ndiite zvewawa pamafaro angu. Wow. Apa kuri kungobvunzawo mama. Aiwa, chisumudza rwiyo iwe. Ndandite sekudaro. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simuda. Simdzamreza. Chashinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simuda. Simdzamreza. Chashinyanya manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Simdzamreza. Ayenda simuda. Simdzamreza. Chashinyanya manheru. Simdzamreza. Ayenda simuda. Simdzamreza. Chashinyanya manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Chiedza chakuona riniko. Ayeye unondiona manheru. Nyararei, iwe musikana uya panoni. Uone pagumbo pako apa. Uri mwana wekwani? Kura munhu ngurokwe kudaro. Kamufuguriroyi kamuri kuitaka. Anoita kunge mwana wangu ka. Mwana wenyu chii? Imi nekuda vakadzika imi. Mwana wamunoona nepagumbo. Uri kuona pandaona mwanasikana uyu? Ndatonyatsunzwa kuti ropa rangu rauya panapa. Aiwa. Anenge ndiye mwana wangu. Munoda vakadzi. Iwe amai vako vari kupi iwe? Vasara kumba mambo. Aiwa. Amai vake vei. Ndo vandiri kutoda kutoona panapa. Matanga. Hamutane kuda vakadzi. Chipanga mazano. Mambo. Uri kuzviona sei izvi? Dzvanga rine mwana ndo dzvanga randinaro iri. Uri kuzviona sei chipanga mazano? Dzinoreva kuti mwana wenyu mambo. Tanga iwewe. Nyarara. Chipanga mazano. Nyarara tanga iwewe. Hauna chaunotaura pano iwe. Mambo kazi. Nyarara. Nyarara izvenyi nini. Munoona zvakaita mambo izvi nezvakaita mwana uyu zvakangofanana. Ndati nyarara. Ima hamuna chamunoziva imi. Nova kuti mwana uyu ndiwe musha munomu. Mumusha mupi? Mumusha mamambo munomu. Chikowo imi munenge munatoi. Mambo muri kuvhundukei? Imi muri kuvhundukeiko imi? Muri kuvhundukeiko imi? Chamuri kutarisai pamuchitsokota madziso chiko? Mudzimai wangu. Chipanga mazano. Mambo. Iwe swedera uko. Ndandamufunga mudzimai wangu. Bata chimbo yangu. Madzimai wenyu wauya akawa munofanira. Madzimai wangu wauya. Vavosi. Manga mava nemakore. Uye mugare padhuze neni apa. Swedera uko iwe. Swedera uko chiko.
Ndezviziva chete kuti mudzimai wangu ari kweni. Chipanga mazana. Mukadzi wangu adzoko. Ndiye mukadzi wangu. Tipambire maiguru emakore. Maiguru. Mukadzi wangu. Shewe. Unofara here naye mudzimai wangu? Handinofara. Wanga wachiona mudzimai wangu. Kukufunga zvisingamboiti. Chokwadi here mambo. Chokwadi vahosi. Imi chigarai pasi makuti kunge mauda kuona nhongonya dzedu. Wanga wangoti zii mudzimai wangu. Wanga waenda kupi? Wanga nditiza here mudzimai wangu? Zvakaoma mambo. Nyaya yacho yakaoma. Mudzimai wangu wakandirwadzisa mudzimai wangu. Chiko chakaitika mudzimai wangu. Nyatsonditaurira. Mambo. Takabva pano namainini. Tichiti timbosvika kurwizi. Timbonotonhorerwa. Tichiona dunhu rino. Tiri pakati pekufamba tichienda kudaro. Mainini vakati ndaakumbotsauka. Saka pavakati ndaakutsauka, inini ndakasara ndakamira munzira. Ndakamira munzira kudaro. Ndakazongoona ndatakwa ndava pasi. Asi zvizhinji handina chandinoziva. Ndakazomuka pafamba chinguva ndokutarisa handingazive kuti ndiri kupi. Ndakatanga kungotenderera nesango. Ndikatanga kutenderera nesango, handina kana kuzomboona kuti ndanga ndabva nenzira ipi. Ndipo pandakatanga kunzwa kurwadziwa nemimba. Ndakarwadziwa ndiri ndega, ndikasvika pakusungunuka. Mwana anonzi Chiedza. Anonzi Chiedza ndeupi? Ndini mambo. Uyu ndiye Chiedza. Chiedza mandara rangu here? Mwanangu. Mambo. Tini baba wako mwanangu? Nokugamuchirai mambo. Aiwa, ndatenda mwanangu. Ndatenda, ndafara zvisingaiti kana moyo wangu wanzwa kusununguka zvisingaiti. Kana ine mambo ndafara kuona baba vangu. Ndafara zvisingaiti. Ndazviona kuti uyu mwana wangu, ndaona nedzvanga riri pagungwe. Ndaona futi nekufanana neni mhino. Asi pane chiri kundinetsa iri. Nyatsonditaurira mukadzi wangu. Kuti makafamba sei pamakabuda? Ini pandakabuda mambo. Taienda. Munhu wandakapedzesera kuona chimuchinda chakamira apa ichi chinonzi Jigazi. Ndiye akandibata ndo pandakaperera kuziva. Jigazi, mambo wangu. Ndiwo akatora murandakadzi wangu. Wangu mambo. Wanga uchidei Jigazi? Zvose zvaitika mambo. Wanga watumwa nani? Zvakaitika zvose mambo, hakusi kuda kwangu. Wakatumwa nani iwe? Ukazangotaura chete muri kubva panapa mese muchienda kumba kwenyu. Hamugari kumuzinda wamambo. Muri kubva panapa mese muchienda makananga kumba kwenyu. Wakatumwa nani? Mambo akandituma hapana. Handichadi kukuona pamba pangu panapa. Ndiyeve mambo. Zvakandirwadza zvawakaita. Handichombodi kukuona panapa kana mudunhu mangu ndogona kutokudzinga futi. Zadaro mambo. Ndoda kutokudzinga mudunhu mangu. Mambo ndopfugama mambo. Kusvika wataura chokwadi ndoda kudzinga mudunhu mangu. Ndaritaure idi mambo. Taura chokwadi. Mambokadzi vadiki. Vaita sei mambokadzi vadiki? Ndovakandituma kuti ndivauraye. Kwete anonyepa uyu. Ndiwo akatuma kuti mukadzi wangu agare musango. Anonyepa. Ndakakutaurira rini iwe Jigazi? Chipanga mazana. Ndakambokuudzai paya mambo. Uchiti zvimwe wakapona. Chinzwai zviri kutaurwa nevana. Mazvonga tikaite izvi mambo. Ndaisava nemukadzi wenyu mudiki chete. Waiva nani? Nachengetai. Nani futi munhu? Choga. Iwe nachengetai handichadi kuonai panapa. Nemukadzi wangu mudiki handichadi kuonai panapa. Ndinokumbira uregerwe mambo, hakusi kuda kwangu. Anoreva nhema uyu mambo. Handichatombodi kuonai pano kana kutombokuonai mudunhu mangu. Handichatombodi kuonai mudunhu mangu. Zvino ini zvandakuchiita, ndakuchipa Chiedza umambo. Uya hwawaichemera uya kuchindimhanyisa mhanyisa. Hazvigoni. Ndiye wandakupa umambo uyu. Kana zvichitonetsa vanotogadzwa vese nhasi. Vahosi. Chewe. Chiedza ndiye wandakusira umambo hwangu hwese uyu. Ndiye wandoda kuti agare umambo hwangu. Newangu mwana. Kwete. Jigazi anonyepa ina handina kumbofurirana naye. Handisitomboda kuonai mudunhu mangu muno. Ndikakuonai ndokusungisai. Budai mudunhu mangu muno. Ienda iwewe, handichadi kuona mudunhu mangu muno. Ndigokuona mudunhu mangu. Handina kwandoenda, handiende, ndiri mudzimai wenyu. Machinda angu itai basa mhana apa. Chiko murambire makagara machinda angu itai basa. Jigazi hansi kumuda muno. Jigazi hansi kumuda muno. Jigazi hansi kumuda muno.
Iwe chikazi, buda. Kuregerera kuti zvandakuchiita mwanangu. Uri kuona tsvimbo iyi? Mwanangu ndakusiyira umambo iwe ndiwo chasara uchitonga dunhu rino. Wazvinzwa mwanangu? Wangu mambo zviri munzeve. Ndakukugamuchidza tsvimbo iyi. Ndiwo chava mambo mudunhu muno. Ndinogamuchira mambo. Asi ndine mudiwa wangu andachifambidzana naye mambo. Ndeupi mudiwa wako wanga uchifambidzana naye? Zvino zvandakuchiita. Vavosi. Cheo. Uyu mwana wangu Chiedza ataura kuti ari kufambidzana nemukomana wake uyu. Zviri munzeve. Saka ndakuchivasimbisa kuti mukomana wake uyu ndiye achava mambo mukati medunhu rino. Mwanasikana wangu ndiye achava mambokadzi wedunhu rino. Saka apa ndakukusimbisai apa.